Iro changaviri vari kumusoro vari kumhepo vakatonga kare nevari panyama. Dare renyu raakuzarurwa nemakorokota enyu vogomberedza semagomberedzera amunge chiita changaviri. Taakudzorera kwamuri changaviri. By 2017, Vandoran, I didn't have much more the stuff from Greece. The paper that I was finishing. You know, what I'm publishing, don't scare out those white edge to Vabereki Abscar. There, going to Robert Sally, on the mind in the Masugiru, Nigeria, in Bonan, my man, and on a 3, on a 2, and now. Also, if you have a jockey, you can ask a son about Vemukadzi, I have this news. Not a Vemukadzi, keep off my arm. Yawish will never go on again. Does anything that they wash out the boats out? I wash you said Saturday, nobody's to be good. So I put a check out. Ndio animazekawana apa ndinoona mungu ukasaka pisau ndaiwa kuti animazekawana ngedukutemyanga tadzokera kamaonesa aida totaura kuti nyaya iri kutaura natizana apa chokwadi here nhungu here kana kuite pamusoro yodai ichokwadi nazvo zvacho mutopa ndimbozi namubvira mbondutsa ndaende vasara zombozi mosha ndikubvumirana naye saka iwo mutupa kuti irangu makuru chikwazisa ati ita makadipi amai afumoni kutamani amai mutupa wamando asi makadi amai mukosheri mawabiri nawe iripo atiti nawo dzinogara nyaya dzinogara kudare nyaya dzinoramba ndizvo munhu kana abva makosha yakabva mukwasha ndiye wamakwirira dare mhosva yamakwirira dare ndeyekuti mukwasha mukuda pfuma haisiyo mukuda pfuma pfuma yamukuda kukwasha ipfuma ipi kuti nemusambo kuti 200
atezvana vari kuti vari kuda mombe 2 nerusambo $200 ndozvipa zviri kudiwa naatezvana dana rimwe chete kurwamai ne amai havarege kutaura nokuti hapana amai zvamai hapana saka iri amai zviri imari zvikudiwa zvinoita mari iyo yakarere mune mhurika vana vaviri vakusha emudzimai mugere mese kana adzimai murume haana kuvainga kuzunza musoro kuzunza musoro muri mese taurisa murume ndewangu akandisiya pamusha wevabereki vake achitama pamba akandotaka hembe dzake achinogara nemwe mukadzi kumba kwabereki vemukadzi wakama nauya tinayo inyaya yekuti atezvanoda pfuma kana uyu mukadzi ane nyaya yekuti murume wakahasika naye zvakanaka inyaya yekudhibhiri isu tiri kuda nyaya yatemwa naatezvo rekuti wada pfuma kumwana wavo ndizvozvo ndo nyaya yatinayo ndo nyaya inaatezvo wada pfuma pamwana wavo waugere naye ndizvo zvokuti wakamusiya kupinda wakamusiya chiripo ndechoti atezvanoda pfuma pada mombe 2 dzavataura nemombe imwe iyo mai chadiwa yamai pokudiwa 200 yerusambo pokudiwa 500 yezvaamai izvo wazvinzwa first ndokwanisa kutanga ndambobvisa rusambo pandoya nerusambo ndozotaura kuti zvinhu zvacho ndonjezunganisa sei kozi apa ndinganyeba kuti ndingatotaura tukawani kuti izvi ndozvidai so kozi ndiri munhu anenge anozvishandira nenjwana tumari tushoma saka ndo ndakakwanisawo kubhalansisa kuti kupese pakuzoita vana vavira wakosuka unotumichana aiwa mukadzi wavo ndakambomuudza akandirambira akatitanga tatenga zvinhu zvemumba kuti tiise mumba tozoona zvama saka iwewe uri kutaura iwewe kuti unoda kubvisa 200 unoibvisa nhasi aiwa anoti nhasi unoibvisa first week yaoctober rega ndikutaurire mwana ndofunga vabereki vemukadzi wako vanhu vakaachikoro chaizvo unoziva kuti makaita zvokutizirana unoziva kuti vainge vakatanga kutaura madhiresi aifanira kune dhimidza kubatira kuti vatangira pakutongoroora vakudze kwazvo vanavo wakada kuda kutaura mazuva akawandisa kudaroka unoita ungambosunungura mwoyo wavo ukutopa umusoro kwacho ndekuti warikudzirwa zvakanyanya shumwari maitezva zvakanaka nokuti kana zvinzi mombe dzetanga dzinenge dziri 8 plus ihoma iyi asingazwa ake zvavakura kuti mombe 2 saka unofanira kuzvitambira uchifara wakasununguka ukumidzo wokuvavhara ipapa chavandanzwa hatina kuziva kuti mudzimai akaroorwa hii kana kuti aiwa mudzimai wake pandiwa mombe machikezi gaindetaura ichidai tinoteedzera zvataurwa natezvara claim yatezvara ndo yatinotaura zvinosungura mwoyo wavo zvinhu zviri kudiwa natezvara da mombe 2 ne200 ne500 yana ndo zvaurikuzobvisi pana zvavarikutaura isu takakupa mazuva unozozvibvisa zvinhu izvozvo toda kuti utipe zvinhu zvinobatika kuti tezvara vasunguke munhu unotanga kubvisa zvinhu zvinobatika atiti nokuti isusu takakupa mazuva
mazuwa ano wakasitadza kwakatatu tizvara tunada ari kumatanda anotora zvine isusu tiri kutanga tati iwe taura wetu wakufanira kutaura zvekuda kutiti okutoka kana kuti hazvibatsiri atitobata ndozvinzwisisa chitipa mazuva akalira nemuwaniro wacho anoitira mari ndo waita kuti ndisvitseko. Right. Now we people tiri kukupa 2 months asi pa 2 months unofanira kuweza mari inoita 500 first yekuti pa 500 amai vanowanawo babodi 1 ndo inofanira kutanga iri pa 2 months iuye mari